nhasi nepenyurei Nhimbe FM yange ichishanyirawo nzvimbo yeTsanzaguru uko kwaitika chiitiko chinosvisa kwazvo. Vana vaviri vanonzi vakanyura nezuro madeko mudhemu reRusape. Musikana anga achiita grade 7 nemukomana anga achiita grade 4 avo vazokwanisa kunyururwa nhasi mangwanani muchiitiko ichi chaitika. SeNhimbe FM tazokwanisawo kukurukura neweukama vevana vakanyura, tikakurukurawo nadishe wedunhu nakansela nevamwewo vemunharaunda yeTsanzaguru. Takati tisina zvataimboziva kuti vana ava vaenda kudziva, hapana kuti haizviziva. Takazotozviziva kwatovira nekuti vana ava munoziva chinoita vana ndechekuti kana ukanga wachirambidzwa chinhu, vamwe vacho vanenge vakuda kuchiti manje aita chinhu ichi chinofanira kuzikanwa nekuti isu hatina kuenda. Vakatanga kumhanyira mama wake achipamba ivo pavati, ko muke adzoka here? Saka vantu adzoka kubva kupi? Zvikanzi waenda kumafalls ndokwawaenda namakanaka. Saka takatogara umbomu, ndakatombozvitora kunge kunyepa kuti kana mutoenda kumafalls wachidei manheru ano wasati wadini wasvika. Ndo pandakabva ndabuda ndakaenda apo papaine mwana anga ari kupisa moto panzara. Ndozvanzi mama matouya muri kubvunzwa nani naMichelin kuti gogo aripo here, muke haana kudzoka. Saka uyu mai vemwana ava pawakazvinzwa izvi zvekuti mwana anzi aenda kumafalls, chawakaita ndechekuenda kuvakomana vanotamba nemwana wavo mukomana mukuru asi ari kuHarare hapo, vachiti manyai mundione kumafalls ikoko kuti vana vasati vauya zviri kufamba sei. Saka vana ava vana kuramba vakamhanyawo chokwadi, vakaenda vabva vatorana nevepamberi apa vachibva vaenda. Asi saka tine pfungwa kuti pamwe vana ava vashishidzira kana kuti sevana vakutya kuti kwatinorambidzwa, pamwe vakutotenderera vari munomu, pamwe kumvura vangadai vachikuvhura manherano. Saka zvadaro ndopatakazonzwa, takamira apo ndopatakanzwa vaya vakanga vaenda kuvabva vafona. Zvikanzi taona mbatya dzamuke pano paruware ipapo. Ndopatakatanga kunetseka patya, vandangoti pamwe paitawo umwe munhu mukuru angoti kune vana ndoda kukurovai, vana vabva vangobuda nekudini nekutiza. Saka vakutenderera vakutya kusvika kuti wana mai wako uko hatina hembe dzasa. Ndopatakabva tachitanga kuchironga kuti zvinotodini tofamba, nekuti vana vakanga vari koko vakanga vakurakidza kuti vakutya, nekuti vakanga vati maakuuya here, vakati gare ufanira kubvunza kuti maakuuya here. Ndopakazobva vajairosi vakaenda vakanotaura navanyamusana kumavhari, mungatitakurawo tikanosvika tichione kuti kwakamira sei. Takatakurwa zvechokwadi tikandosvika panzvimbo, tikafamba tikaona mbatya dzemwana dziri pare, dzimwe dziri papo, dzimwe dziri nemapusha acho, dzimwe dziri papo. Tonongedzerwa kuti ndipo ipapa pafalls pacha. Saka vanodini vanavo? Zvikanzi vanogara pamuri kuona pamvura iyi ndipo pavanondogara. Wakanga wagara woita sevanoita zvekutserendenda, asi manje kana vari kutserendenda because panotsvedza, kana vatserendenda mvura iya iyi iri kubva kumashure kwavo inouya nesimba yonovapushira kudziwa. Kuti zvinovaripi kuti tichati kuti varimo. Pakasvika vanoita zvemaneti, akati ina nhau zvichiri chetseni patauya mbatya dzadziripi maneti. Saka vanga watodzoka futi kechipiri kumaneti avo. Saka pakasvika achienda ipapo manje kupa maneti ake, ndopakabva askrima kurakidza kuti aguma akanga atoguma munhu. Ndiye akabva atoguma kutotaurira mai wacho kuti vana venyu vatofira mumvura nekuti ndine wandatoguma nazvo. Ndiye takagara patakaenda nemapurisa epabhisi.
mapurisa epabhesi taenda nawo ndo waifonera kumberi wekumberi wachiti tiri kuuya. Saka takagara kusvika kuma 2000 tiri ipapo vanhu tagara kudaro kusvikira tazoti mapurisa achakana dai akauya haachaburitsi vamwe buritsa usiku huno vachaburitsi ngatiende. Ndobva tauya ndobva wajairoso ati nevamwe vakomana vekumarusevha ikoko ndobva kuti sinzi munhu ari mvura vanhu vanonzi havabvi panzvimbo vachisiya mutumbi uri wega. Saka vatorara vari ipapo. Saka vanoti mapurisa azosvika kumapari muchitarisa tarisawo zvinhu zvaitika, asi mapurisa azobva ikoko ndopa wabva wauya kuno makusenseni ndopa wasvika vakati zvino isusu dipatimendi redu hariburitsi vanhu mumvura, vanoita izvi varinotowanikwa kubechnaf ndio kwavari. Saka isusu taakubva pano taakuenda kukembi kwedu kuti tinofone kana tati tavalaki rekuti tinovaonera chinzi vari mamutare tinobvunza mutare, kana wati warimo toita toita laki asi vanobva kubishi ndiko vakati tozokufonerai ndokubva wasimuka ndobva waenda isu ndokusara. Saka vanonzi baba vemwana uyu mukomana wazofona ndofunga wapuwa namba navajairoso vamwe vasarawo ndofunga ndovapa namba dzababa wemwana uyu vati munonditendera here kuti ndidini ndimunyukure. Ndokubva vataura nababa wacho wakanzi nyurura mwana wangu ndobva wanyurira mwana ndobva wazonzi wanyurire futu ndobva amboita kakutsvagwa nekuti vanga vachitsanangudza kuti mwana azenge musoro wakaenda mubako makombo ndio anga amira mberi, asi uyu anga azoonekwa akaita zvekuflota pamusoro pemba ndio zvaita kuti akasike kune. Asi chiona vana ava havana kumbomwa chinonzi mvura, vana ava vakanyatsoti svapata kuratidza kuti vana havana kumwa mvura. Kana kudhumira kuri kudhumira imbo yekudhumira kuti vaudhumira pamatombo hatizivi imomo macho. Saka patasvika taenda pamapurisa, mukuru wemapurisa abuda akatsanangudzawo kuti zvinowanikwa zvinhu izvi kwete kungozonongedzana kana kudini, zvinhu zvinenge zvangoitika zvinenge chimwe nachimwe chine zuva racho rachinenge chakatarirwa, chine zuva racho rachinenge chakatarirwa. Saka regai ndione ndidzwe kuti dhokita anoita postmortem here anga uchiti anopedza kumapast 11. Saka uchitoti ingwa izvinzi 11 dzakutoningirika ndopabva panzi chienda ikoko. Saka tabva taenda kumochari kuya kunobva tasvika. Saka tasiya vasati vaitwa postmortem noti vanzi chimbopakai motikari paguta. Saka ini ndaenda nekombi yekuchikoro nekuti kuchikoro pawazvinzwa vati toda unosvika pakapararira mwana wedu. Saka ndio atati nekombi yatatiinawo patanzwa kuti motikari nemwana yabva yadai ndopawangosvikapo vachitoti ngatitotera futi kupi vatatopfuura kutera ndobva tafona wakati tiri pamapurisa. Saka tasenge taatese pamapurisa ipapo. Ndinobvinto chokwadere zvatanzwa taurwa kuti uyu musikana zvaabviswa angachidodziya achidaro ipapo pekunzi anga ari kutodziya vadaro madzimai avangoinawo vadaro. Saka tikangoti panyaya dziya dzenjuzu dzanga dzichitaurika tingangoti vana vatorwa nenjuzu. Njuzu zvakutotaura kuti njuzu iri kugumbuka, inzvimbo inoyera isingafaniri kunge ichiitwa zvairi kuitwa izvi. Saka iye zvino yatotsama haitatomboiti zvekutambaba nekuti kana ipapo wanga kuti zvairo vatoadhiresa vanhu vakati tanza kuti chengetedzai vana, ndogara ndichitaura kuti chengetedzai vana venyu nekuti ina handingagoni kutsvaga mupurisa anouya kuzorinda panapo achirinda vana venyu vanouya kuzosara.
chinotyisa. I think for the first time munomudzaguru kuti tiwane wana wachinzi wanyura mumvura. Tisikazoziva hedu kuti wana wanyura because pane zvinotaurika zvakawanda. Vamwe vanoti kune ma spiritual forces zvingai kutorwa munhu nenjuzu kana kuti ingoriwo kuti wana wakangonyurwa zvavo zvingori natural. Asi tingangoti panotorwa munhu nenjuzu wechikuru wanoziva maitikira zvinodini hazvinoitika kuti zvine zvaitika sei uyezve panozoretrievwa munhu wanenge vachiona kuti zvine masigns aya maybe munhu akatorwa nenjuzu. But for the meantime tinongoti wana wakanyura hapana evidence atinayo yekuti wanawa ingava njuzu here. So tinongoti wanawo wana wakanyura sezvo vanga vanonotiwa umwe wacho ainzi anga asikagoni kutiwa mukomana from the information tiri kunzwa musikana ndi aigona kutiwa. So there's a possibility yekuti uyu mukomana pamwe akunonyura musikana akada kuti riganditeere undibate ndokunyura kwakadini kwanenge kwakaita. So ndio matambudziko atawana munzvimbo yedu yeZanzaguru Ward 7. Asi ndinokurudzira wabereki wanyanya kuchengetedza wana. Tinoziva zvinhu zvakaoma because of economic situations. Vanhu vanenge vachienda mabasa ari different, vanosiya wana vasina munhu anotarisa. But tinokurudzira wasire kana next door vamwe vanenge vari free watarise watarise wana wasange wachizoenda kunzvimbo because mukatarisa it's almost about around 5 years if I'm not mistaken kubva muZanzaguru kuenda kwakanyurira wana. Uyezvewo tichilinga futi nenyaya tichitaura yema-spiritual forces ikumanzizi ikokoko. Tikutonzwa kuti kuna vanhu vari kunofarira ikoko vachinogochera ikoko variko kuitawo zvemanjuzu ikoko vachikandawo maraisi. So ndikukurudzira community yedu yeZanzaguru tinemwe futi ward iripo padhuze nedu nesu inonzi ward 9 ingoriwo muZanzaguru kuti community yeZanzaguru chengetedzai wana wedu wechidiki. Ndinotenda. Right, kansela maita basa. Saka mamuko wakadzoka wachingopinda shamwari dzake dzichibva dzasvikawo zvikanzi makadzoka here. Tikati makadzoka kuvhipi zvikanzi watoenda kumafozi kuzvinzi kuirrigation. Mama ndipo wakabuda ndakatobuda nebhaketi mama wakabuda ndichinochera mvura wakakunda kunotsogaete ndipo wakachita gaete wakachifundira shamwari dzamukomo dzaibradha yangu ari pamwe wakachiona kwakuchiteera nemunonga irrigation kwacho kumafozi kwavaenda vachinomutsvaga ndipo watakafanirwa futalaidzamawo vachiti taanembedzana take moto mumacho angaini. Saka anyatsorina zvisere zvamuri kunyatsoziva kuti mwana kunyora akanyora sei? Zira kutonya kuzviziva kuti akanyora sei. Asi mukugara tominamoki mwana kana anotogona kusima zvokuti hatingati pakaitika dambudziko rekuti akatadza kusima. Kusima agoni zvekuti kana dai zvikanzi akanyora hatiramba nekuti kusimvura hatoiziva. Ndo zvakatotipa patakangonzwa kutoenda kumafozi kuti tichotange kutotsvaga kuti handeiko kuti vanoti chii chiri kunyasa kuitika nekuti kumafozi kwacho hapasi pana pavo kunotonyudza hapasi panobve kutoti nimi wacho handitoendipo. Saka kunobve kuti kanzwa kuti mwana enda ikoko unotovhunduka kuti saka aenda ikoko ari kuitei ende mvura haizivi haasati ambudhidha asati amboendako agara atoendiko kumvura anodzidza kujonika uku na 5 achisvika panapa achisvika kumba akabva kuchikoro opinda mumba otanga kuona makatuni kana kuona kunyora homework yake chero paholiday pacho aripo haabudi geti. Saka nesiro chii chakanyatsa kumupa pfungwa dzekuti gandiende kunotiwa akambotiwepi kwaanozoti kuti anomutenga munokuvezva ndasvika chimwe vasina kudzoka pandachombonomutarisa kumba kushamwari yavo pandamuona nepandakatouya chivandoudza mama kurusiswa mama panapa kuti vandodzota chinibika kana mapedzobika chini tozoona kuti chitoita sei anobika. Sikati shamwari twake twangoramba tuchiya tuchibvunza makanaka adzokere ndichingoti hasati then ndo patapedzobika pandaenda kumba kumainenju kwemukomana
vandavabvunzoti mwana wenyu auya here zvikanzi asati auya nchivandavakumbira kuti munowana wakomana iri kuti chini handina ndadzoka kuno then vandafonera mama vesisite shamwari yangu kuti chini ndokumbirawo chini mwana wenyu wakomana kuti vauya vandiperekedzewo kunotsvaga mwana kubva vauya vakomana vaya then maine ndobva vatsvaga wakomana kuti vakatsvaga chibva tauya ndosasikaenda nedirection vakomana vati vachibva ndaneyawo direction start kufona vakomana tisakatambisvika kumafozi pashoni koko then tasvika vakatombomira kumira then mai ano atakaenda nawo wangorombe pakati pedu tese tiri three kubva vaona hembe yamukeo yemukomana waya kubva kuti iyi hembe yamukeo tese patatoiona saka tichita tingoripo kudaro zvasingeti tichino tidzike kurwizi kudzika kurwizi rwisu kubva kuti chingatimirirwe vamwe vakomana tuvati vari kuuya then patavamirira vakomana yabva vauya patavaratidza hembe yamukeo nopa wakati ngatidzike nematochi tinotarisa patatodzika nematochi patatarisa then patikuona chine makushe yemunenaundi netaiti yake netopi yake zvakananikwa parwari then nebhutsu dzemukomana dzakanani dziriwo kusaiti kune rimwe saiti ndopatikautaitira zvinhu zvesve patapudza nazvo kumusoro kurwari kwekutanga then vakomana tobva watora matochi bvatanga kuvheneka vachibva dini vashaya chinhu aiva tatongomirira tikamirira vanhu vakuru vauye tichivafonera kuti uyai endo pakabva patanga kuuya vanhu vashoma shavabva tonea uya vangongori vanhu pa ndinobva tati panobva pauya umwe mukomana aita zvekuti nini chenye ndinoita zvekuredza kunokutsika ndinokuyambisa mambura angu chenye mvura ndozomatora chinyi kumakuseni kwaedza but pandatoya kumapasti 5 ndichiti ndiri maneti angu ndangoona chinyembe dziripo idzo zvese nemakusha pandatongota chinyi pamwe maybe vana vachini vane chavavhundutsira kana chivanzi vasisikuchisvika vatsvaga pekuwanda hatinamboda kuzvicherechedza ndopatobva titasiya maneti edu mumumwe rerachinyore saka vanga vauya nechichubi chavo endopa vanobva vambotachirega ndimbopinde ndofunga vangoda kutesa maneti amuniti vaida kutesa icho ndopaanobva apinda muromo yake apinda atoone chekundodibira paatanga dikuchini saka isu tikati tangodzika kumusoro kwanga tiri katida kudini tisida kundotanga chichemi vakurumidza unyarara endopativatamubvunza kuti ako chinhu chii chiri kuitika mukucheme zvikanzi achinya hapana hatikadongo kurati tangadini sevana vangu varipo vanga zvasingaiti kuti chini atidini atibudire pachena kuti ane zvaaona kana kuti ndopaari vamwe taanda tikadombo chichi vanhu vatanga kuuya vangotiudza kuti achini ndokwanisa kungokubatsirai but ndakubatsirai zvatinenge taona ndozvatinenge tangoonawo kuti taona vakaka ndozvine zvadini ndozvine zvamboitika asi anga achitozwa kuti aona vanhu but zvasinge kuti tatiudzi tatingori vanhu kubva ati asi handikwanisi kuti ndipinde nditore zvandinenge ndaona kana kuti ndoita sekozi pakazosvika kana mapurisa akamuri vana vega hazviiti ndozotanga kusobhuremwa kuti chii maybe ndini chii ndakakonzeresa saka tangomirira chinhu vanhu then vamwe vakomana voenda unodedza sabhu kubva kuyo mupurisa wasabhu tibva tamuudzawo zvaitika kubva pasitanga kuyo vanhu vakawanda kubva kuti chichinyedzesera hembe chinyika manzitori ndichangodzesera hembe mapozisheni angati adzitori tatongomirawo manetsi angu pakizi vanhu vakuru vangosvikawo vanongomirawo magufu kuri kwachingodhiskasa then vatazobva indakazobvuona ndatataina kumapasti 12 takuya kunokusikwa kune vana tatisiya vanhu vakuru vangori koko ndikazve kumapasti 12 ndipatikazotanga kunzwa uko kwamainindokwana chinovako chamadheni patakaenda tibva tazongonzwa kuti achine mvura yakambwa chichi vakaonekwa chino vakaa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 
vati uyai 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 imi makara ndotsira nderera